Ndinokidhinepa vana kana ndakidhinepa ndobva ndatengesa vana somewhere. Saka inini ndine mwana wenyu Ashley. Kana muchida mwana wenyu ndikuda mari kana kuti ndogona kumurepa ndobva ndamusiya endi. Timu yati munoda kutaurawo ndeyekuti mapurisa akaudzwa ndaitawo action because vana vazhinji vari kupondwa. Vana vazhinji anogona kubuda ungobuda wotonzwa kuti paonekwa munhu akapondwa kana kuti akaita sei. Vanoti munhu anotsvagwa after 24 hours azoka, but nguva inei yatakuраramaka dai vachibva vaitawo action 24 hours tacho dzakwana. Yesamuri yeZimbabwe atichisangana zvakare apa World Trends apa tinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika kutaura kuno tiri kuManresa Park kune chiitiko chaitika chinotyisa nekukatyamadza apa mwana wechidiki musikana ane makore 13 ekuberekwa anozikanwa nezita rekuti Ashley Zingwena ane almost 2 weeks ashaika. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe kuti tichitarisa zera remwana uyu nekuzopedza mazuva ese aya asiri kuwanikwa. Veruzhinji malocal reasons vakushaya kuti ari safe here kwaari, asi tine malocal reasons atinawo naamai vacho zvakare vanoda kutaura kuti pane zviitiko zvimwe zvakamboitika mushure mekunge mwana uyu asati atiza pamba. Zvakarewo pane mafotos ari kunzi akamboonekwa nemumwe munhu ari kudanana naye ane almost 20 years mukomana uyu naika zvakatyamadza veruzhinji. Aiwa, ngatiwanze kutaura kuti vari kuti kudii. Ndini mai Ashley vacho. So nyaya yakaitika ndeyekuti ndakangoonawo mafoto, ndakaudzwawo nevamwe mai panext to zvikanzi mafambiro ari kuita mwana wenyuka haasi kuita, dai muri vamwe mambotaura naye mambogara naye pasi. Kati sei madaro? Zvikanzi nyaya iripo ndeyekuti pane mafoto akatorwa asi asina kumira zvakanaka, hatoiti mafoto acho iwayo. Ndobva ndati akambonyanya kuita sei, inini tikuda kumaona mafoto acho amuri kudaro. Ndobva vanoti ari mufoni ari mufoni memusikana wangu webasa. Saka ini ndogona kutomuti akusenderei. Ndobva ndati alright ita basa. Ndobva zvanzi ndobva ataurwa naye musikana wacho zvikabva zvanzi inini handina data rekukusenderai mafoto acho kuti ndikusenderei. Ndikati alright regedza ndikutengere data $1. Ndobva ndatsvaga $1 ndobva ndamusendera, ndobva ndisendera mafoto aya. Saka mafoto aya ndakabatikana, ndakabva ndasurprise kanawo kutobatikana zvokuti. Saka ndobva zvanzi but imimi ivo vachindudzi vakati but mambomira kumubvunza. Ndobva ndati it's okay, handimbomubvunzi. Saka ndobva ndatofamba hangu nichinda kumba, but ndatobatikana. Ndobva ndati Ashe, pane mafoto andaona. Ndasvika pamba ndikati pane mafoto andaona inini. Mafoto aya makatorwa kupi? Iye akabva ati ndakatorwa tiri koko achinengedzera kumusasuku. Ndobva ndati Ashe, munhu uyu maidanana here? Ndobva aramba akanyarara anaundipindura. Ndikati maidanana here? Ndobva aramba akanyarara anaundipindura. Ndikati Ashe, kutaura pafeyaka inini ndafunga hangu kudii kuti iwewe pamwe polisi ndiyo ungatoteerera, inini pamwe iwe wasunditeerera igedza tizoenda kupi? Kupolisi. Uzonotaura nyaya iyi ndototi ndinova unyatsokuvatsanangurira kuti tevedu mwana wangu ndamukoniwa. So chimbomutsirai pamwe anga akunzwa iwo because inini ndatambudzika nemwana wangu. Ndikati izvozvi zvichitogadzira tiende kupolisi izvozvi. Saka ndobva ndapinda mukicheni ndiri busy kutogadzira kutoti ndinoda kutobuda because zvakandiremera. Ndobva ndabuda pachi, ndingobuda pachi ndakawana mwana pasisina panze. Kusvikira nanhasi handisi kumuona. Ndakabva ndatotanga kubvunzawo kutsvagawo handina. Ndobva ndazotoendawo kupolisi. Polisi ndobva vangondindise mapepa ndakasiya ikoko. Ndasiya mapepa ndakasiya ikoko. Saka nekunzwawo namai Hana nevamwe mai vanonzi mai Hana kuti mwana wenyu akaonekwa nemwana wangu mutauni achifamba asangane tsvina isingaiti. Ndobva ndati ndakazombozviramba kutoti aiwa achadaro because ndikati kana asi zvikanzi aiwa shuwa mwana wenyu wandakaona chichi. Ndikati handisi kubvumirana nazvo. Maybe ivo vakatozviona kuti ndaisatoda kutaura navo zviya zvekutoti nekuti vaitotaura kuti mwana wangu ari mutauni atova street kid, mwana wangu ndozvavaitaura. Mapikisa aya vanhu vaitotaridza kuti vanhu vaitova murudo, kwete kuti zvekuti unombodauta nekutaridza kuti vanhu vatori murudo zveshuwa.
asi ndakasurpriseka because zviri mwana wangu ndasingatombomufungira izvo. Tichitarisa Ashley ane makore mangani ekuberekwa? Ashley ari kwanisa 14 musi wa19 August. Alright. Ane 13 kozvinobata kutotena. Alright. Totarisawo zvakare tingati murume wanga ari kudanana naye ane makore mangani? Iye ndakamutarisa semunhu asinganyatsi kuziva nezvake, handina fungidziro nazvo. But pamakamubvunzawo haana kutaurawo makore ake? Iye pandakamubvunza murume iye akangokwanisa kungotaura kuti ndine 18. Asi iye mwana wenyu wacho yakandinyepera kuti izvonizvo hanzi ndine 17 years. Ndo zvakataura. Mama, chitiko chinorwadza chamasangana nacho, but tichitsatsa chidzokera hedu kumashure zvishoma. Mwana wenyu uyu ane kakuita kudanana here nevakomana nevarume vevanhu? Since ndasati ndambozviona izvo. Kutotanga kuzviona ipapo. Ndisati ndatombozviona kana since. Asi nguva zhinji ndaibuda naye. Iye achienda kuchikoro. Iye achienda kuchikoro. Vaenda kuchikoro pacho. Aibuda kuma4. Vanobuda kuma4. Achibuda kuma4 unotora vamwe vake then ozoya kwandiri tozoya teseka 1 kumba. Saka anga asitomborina time iyoyo yekuti aita izvozvo. So tichitarisa mukomana uyu makambomuenderawo here muchinomubvunza kuti mwana wangu handisi kumuona, iyoyo ndiwo ndakaona pamapictures, makambonomubvunza here zvinizvi? Ndakamutsvaga because ndanga ndisingamuzivi mukomana uyu. Saka nepamafoto randakaona pamwana wangu inini vakatorwa pavakanga vari vese nemwana wangu. Saka ndokubvunzawo vanhu kuti ko mukomana wakadai so mumuzivawo here? Zvikanzi mukomana wacho muziva anoshandira pakati kumachaina uko kudhuze nekusapoti uko kumachaina uko ndokwanoshandira. Saka imimi zvamunokwanisa kuita motoenda pabasa pacho ipapo ndokuti mutodi mutomuwana. Ndakaita sekudaro ndobva ndaenda pamachaina pacho ndobva ndanopiwa nhamba dzacho. Saka ndobva ndamufonera ndobva akaramba akatoti handizivi nyaya iyi, handisati ndambodii. Hanzi achitaura kutoti inini kutaura pafeya because ndakamufonera akati Ashi ndiani. Ndakamuti ndimai Ashi, zvikanzi Ashi ndiani. Ndikati iwe hauzivi Ashi here wakatorwa naye mafoto kumandresa uko? Zvikanzi alright, inini kutaura pafeya. Ndasingazivi, anga akandinyepera zita. Ngati aiwazve inini hangu kutaura pafeya, inini handine izvozvo zvokuti wanga kunyepera zita here kana kuti ndikuda mwana wangu because mwana wangu ndiri kumushaya. Aita akanyoba zita achiti anonzani? Zita racho haana kutaura. Hanzi iye mukomana wacho akati ndarikangamwa zita racho. Ndikati ini mwana wangu anonzi Tawana kana kuti Ashley Mutekwa. Alright. Mushure mekunge apa maimufonera naye makazonomuona here kuti unyatsomuona physically? Ndakamuona ndobva ndatotaura naye ndikatoti aiwa iwe ndione mwana, but ndainyanya kuita nharo kwaari ndikati kurumidza kubudisa mwana wangu because ndakutoenda kupolisi. Ndofunga ndakamira pachiti ndiri kuuya manje pamatongo. Ndakamira about 2 hours asati asvika achiti ndiri kwamatongo ndiri kusvika manje place chichi. Ndikati iwe haundimisi panapa because ndiri kuda kuenda, ndiri kuda kusangana newe unyatsondirondedzera kuti nyaya yacho yakamira sei. Then papaya ndobva azobudikira but temudzenga dzatoenda zuva ranga rakutovira. Zvikanzi soda kuti tanga tachitombogadzira zvokugeza kuti tingobuda kahwa nchienda kubasa. Ndikati iwe wadi kundiudza chokwadi ndauya ndozokuona pamba penyu. Ndozokuona pamba penyu kuti uri kumabvuku. Zvikanzi hano wange ndazvifunga kuti ndikuudzei kuti uyai kumabvuku ndobuyai pamba pedu chaipo. Ndikati wanga ndozvawangaifanira kungoita izvo pane kuti ndofamba futi ndoya kuno kunangiri apa ndanitori pahanda padhuze nekupi nekwakamunhu kwacho munogara. Alright. Mama, tichitarisa maono zvikuru kuti mukomana wezera rake ihombe kune mwana wenyu, makamboenda here kumapurisa zvakare muchiti ndashaya mwana wangu, asi munhu waanga achidanana naye wandaona mapictures munhu mukuru kwaari, makamboitawo here ripoti? Ndakaita ripoti ndakazama kutsanangura but handina kumbonyatsokuwa naye upi yakakwana, handina. Ndakazama kutsanangura but vakangoti ndisiye foto. Ndobva ndati ndikuda kuti ndivhure toketi chichi kuti anyatsokundiudza kuti pane mwana wangu. Zvikabva zvanzi alright, inini kuti ndivhure toketi hazviiti because pamwe munyaya inyaya yakatovhurwa kudhara. Saka chandongokwanisa ndechekuti nditore foto ndirinamirire kumadziro. Ndobva vatora foto racho ndobva vatorinamirira kumadziro. Alright, saka zvirezo kuti mupurisa uyu akaramba kukuvhurira toketi?
handina help yandakambobatsirwa nayo yekuti ndifare kuti ndikuisa effort kupolisi kuti ndikwanise kutsvagawo mwana wangu. Alright. Mama, tunoziva zvikuru makaripota nyaya whether mabirwa kana angava munhu apondwa munopiwa inonzi RRB number. Makaipiwa here mushure mekunge maita ripoti? Handina chandakambopiwa. Even nhasi ndatovabvunza ndikati because ndatonyatsokunhasi ndobva ndatotitsanangure nyaya yacho. Ndobva ndati handina chimwe chandiri kuenda nacho here. Zvikabva zvanzi hapana chamuri kumboenda nacho. Munongoenda musina. Ndikati haitsoke ndichifunga kuti pangoda vari kudi vari kundipa bepa kana kuti chekuti ndinge ndinacho. But handina kupiwa. But pamange muchitsanangura nyaya yenyu vanga vachinyora pasi? Vanga vachinyora. But tinoziva zvikuru polisi muchinge madaro inozokupai kabepa kana kutaura reference number iyoyo. Saka zviri kuti kana vasina kukupai hapana chavambonyora. Ndizvo zvinenge zvitoripo. Zvinorwadza mama. Saka tichitarisa uku kubasa kwemukomana kwamakaenda kumbo kwake makakuenda here zvakare? Handina kuenda because padera chiro ndatofanira kutoenda ndakatonyatsomuti ndidirecte kumba kwa because hapana ndatonetawo nekufamba because ndakatofamba kubva kuno kunetsoka ndichienda ikoko ndida kutosangana naye ndichitoti zvikanzi uyai tisangane pamatongo. Ndakatomuti inini kutaura pafeya inini ndakuenda kupolisi panguva iyoyo ndanga ndiri murodhi kuenda kupolisi. Kati ndakuenda kupolisi ndatova kuHigh Street. Saka inini kana usingadi kundiudza chokwadi ndakutonoripota zvangu. Zvikanzi aiwa dzokai titaurirane ndopatakazosangana pamatongo. Saka iye sei aitya kuti muende kupolisi kana asiri kuziva kuti musikana ari sekufungawo kwenyu munoona makapaonawo sei ipapo? Ipapo handingambozivi hangu kuti sei airamba kuti tindeise nyaya yekupolisi because ndakatoti ndichatokuvinga hako pabasa penyu ipapo kuti ndokumbirawo kana because akanga ataura kuti inini tiri pabasa. Ndikati chero zveni kubasa kwenyu kana munhu achidawo nepolisi vanotorespect ndozviziva ndotongouya ikoko ndotokukumbirira kutoti mukomana uyu ndikuti ari kudikwawo kupolisi. Mama, mukomana uyu anogara kupi? Anonzi anogara kumabvuku. Iye anoti futi anogara kumabvuku. But hapana here munharaunda kana dzingava shamwari dzake dzinoziva pamba paanogara? Muno munhu ndakazama kubvunza hapana akandiudza kutoti anoziva. Vanongoti tinoziva achibva kumabvuku. Mama, munoziva here kuti mwana wenyu anogona atori kumba kwemukomana iye sezvo makatomboona mapictures utori umbowa hwakakwana wekuti ndiye munhu wanga achifambidzana naye? Pfungwa idzi hadzina here mamuri? Pakuramba ndichingomunetsa ikoko ndo zvaiva mupfungwa dzangu izvozvo. But nekuudzwa nevanhu manje kuti mwana unoita zomuona mutauni, mwana unoita zomuona kupi. Saka ndopandanga pakapa kutondishungurudza ipapo kuti saka asi kuti ndakanyanya kumubvundusira kuti ndodenda kuti neyawo yepolisi kuti pamwe ndo zvakatya kana kuti ndo zvakadi ndo zvandiri kushushikana nazvo kutoti ko kana akuonekwa mutauni pamwe akashushikana kutoti ndodzoka sei kumba zvazvo pamwe ari kutoshushikana ndodzoka sei kumba. Alright, paakabva musi waabva uyu akatakura dzimwe hembe dzake here kana kuti? Hana akangobuda ari zvaari izvo zvanga angori akangobuda ari zvanga angori hana kuti mutakura hembe kana kudzoka achizoti Alright. hana. Mama, mungaronzeredzerawo muri yeZimbabwe tambotaura hedu off camera muchitaura kuti pane nhamba dzemunhu wekuSouth Africa afona achitaura nemi paWhatsApp achiti ndiye ane mwana wenyu. Makatsanangura muri yeZimbabwe kuti machatsa mama ataura kuti chinenge muchitaura naye kuti iye akatongonditanga achiti muri sei mama, muri sei moms, ndo zvakaita. Ndikati tiri right, muri sei? Ndikati muri right, muri sei sei? Zvikanzi speaking English. Ndobva ndati I don't understand English. Inini ndiri mushona. Zvikanzi I speaking English. Ndobva ndati it's okay. Ndobva ndatotaura naye ndikati how are you? Zvikanzi I'm fine chichi. Ndobva ndati ndobva ati inini ndine mwana wenyu. Zvikanzi ndine mwana wenyu aitaura neEnglish. Ndobva ndati Ashley Zingwena, ndine mwana wenyu Ashley Zingwena. Ndobva ndati ndobva ndasendera munin'ina wangu ndikati ndakambotomira kutaura naye. Ndobva ndati ndafonera munin'ina wangu ari kuSouth Africa ndikati ndikedza ndiforward message yanda senderwa nemumwe munhu ari kutotaura asi ane namba dziri kushandisa dziri kuSouth Africa. Zvikanzi it's okay sendai. Ndobva ndamusendera painguva iyoyo. Ndobva ataura ndobva ndazvanzi hanzi ndina Ashi ndakakidhinepa mwana wenyu chichi ndakakidhinepa mwana wenyu chichi. Saka akabva atora iye munin'ina wangu akabva atora namba dzacho. Ndobva zvikanzi sendere namba dzake. Ndobva ndamusendera ndobva tanga kutaura naye. Saka munin'ina wangu akabva ataura naye zvikanzi handitauri newe ndiri kuda kutaura namai vemwana uri mai vemwana here iwe. Ndobva ati it's okay. Ndobva asiyana naye.
ndobva zvanzi inini ndinokidhinepa vana ndakidhinepa vana ndogona kuti kana ndakidhinepa ndobva ndatengesa vana somewhere kana kupi ndichiringotengesa vana. Saka inini ndine mwana wenyu Ashley. Saka kana muchida mwana wenyu ndikuda mari kana kuti ndogona kumurepa ndobva ndamusiya endi. Saka ndobva handina kumupindura ipapo, ndabva ndamboramba ndakanyarara ndichifunga zvekuita. Ndikati saka ndoita sei? Ikati alright, iwewe senda vhidhiyo chinotaridza kuti Ashi ndiAshi zveshuwa. Zvikanzi handitauri nemaaudio. Kanzi handina data, handichazivi akataura kuti kudi ipapo. Zvikanzi ndobva ndati alright, chisenda piki kuti ndizive kuti ndiye zveshuwa. Zvikanzi ndichasenda vhidhiyo, ndozvakataura. Ndikati I see video. Zvikanzi ndobva amboramba akanyarara, ndobva ndadzokura futi. Zvikanzi ndobva ndati I see photo. Zvikanzi okay, ndichatokusendera iri vhidhiyo chairo. Ndikati senda izvezvi, haana kuzombosenda. Makatanga kutaura naye rini munhu? Manheru ane zuro. Alright, pakutaura kwaaita aiti ari kuda mari kuti akwanise kuregedza mwana. Handina mbomubvunza kuti kuda mari because inini panguva enda handina tombozvibvunza since ndichiziva kuti inini handitori nawo pekutangira iye ngaatange asenda vhidhiyo. Then kana asenda vhidhiyo ndabata shuwa kuti zveshuwa ndianai, ndobva ndafunga kutanga ipapo. But kuonawo kwenyu mama makaonawo sei nyaya iyi? Because nhamba idzi ndedze kuSouth Africa. Kufunga kwenyu mwana angatowo kuSouth Africa here kana kuti sekuonawo kwamuri kuita? Because nenguva yakanzi yakaonekwa mutauni iko zvino kuSouth Africa hakusi kuendeka. Vanhu vari kuuya kubva kuSouth Africa, saka ina handina singazvibhilieve izvozvo. Asi iye akataura kuti ini ndiri muno muZimbabwe. Iye muna wacho. Alright. Ndozvakataura. Okay, but makadi kumbomuti alright, nhamba dzatingazve zvekuda kumuona brain dzake kuti alright, saka chii chauri kuda tokupa mari yacho nasi? Makambotaura naye? Handina kutaura, since imi matipa pfungwa idzodzo ndichatomubvunza. Alright. Nhasi kupolisi mazoendawo here zvakare muchitaura nyaya yekuti pane munhu azotaura neni? Ndonyaya yandatonyanya kufambira iyo kupolisi. Ndobva ndatoenda, ndobva ndatosvika varipo, ndobva vatotanga kuvhura doketi nhasi. Alright. Vachivhura zvavo but vasina kukupai, vasingakupai RRB namba? Vanombondipa, handichandambopuwa. Alright. Nyaya inyaya inorwadza mama. Saka tinoziva zvikuru kuti mwana anogona kutotizira even atori ne13 years kana 14 years. Pfungwa idzi hadzisi kuuya kwamuri here mama, tichitasa zvakare kuti ani mukomana wambe ngachifambidzana naye? Kana ari iye, kana akatotizira akanenge akatotizira munhu iyeye, because ndonyaya yaitonetsa iyoyo. Because iye akamboda kutombondinzvenga kuti akatorwa mafoto akamatorwa kudhara paakanga asati adzoka kumusha, because takamboendawo manyaradzo. Saka ndikati aiwa, iri shoti iri rakapfeka iri ndakatomutengera adzoka, ndichiti ndiri masports because iye anofarira zvekumhanya chichi ndo zvaanonyatsokugona kuita, ndo zvaanofarira. So ndakamutengera shoti iroro, ndo shoti randoziva iroro kuti ndakamutengera musi wakati. Saka kana uchitaura kuti ndakazotiwa mafoto asati abva kumusha ipapo unenge uchinyepa, ndo zvandaamudza. Akabva atichipa pamakamudaro? Akabva ati aishuwa. Ndikati shoti iri ndotoriziva nepandakaritenga, asi kuti denda ndakaritenga kudhara. Mama, saka pfungwa dzenyu dziri kuti kudii? Hamuno here shungu dzekuti mumboenda kumba kwemukomana munozvionera mega kuti mwana wenyu ako here zveshuwa? Ini kuti ndiende kumba kwacho iye ndakatombomudaro but iye anongonzvenga handina time yekubasa. So ini handina idea kuti anogara but pabasa pacho ndotopaziva. Hanzi handina time yekubasa achireva kuti chihaga yaende kumba? Hanzi toenda kumba but hatitorina time yekuti ndizouya ndozokutorai chichi kuti tiende ikoko because nguva zhinji tinenge tichigara tiri busy. But makafungei mama achikuudzai kudaro? Imi munhu pfungwa zvakare dzekufunga kuti mwana wenyu anogona ari kumba kwake, iye achidaro achikuvanzai kusada kukuradzai kumba kwake, makafungei pafungwa paida? Inini ndosaka ndichitaura ndichiramba ndichingotaura nyaya iyi because dai kuri kuti ndasingafungi kuti dzimwe dzenguva anogona ari ikoko, dai sambobvira ndataura nezvanyaya. Alright, saka munafungire kuti anogona ari ikoko? Aiwa, ndikutoti ndikuramba ndichitotaura nezvemukomana because ndikutofunga ndiye anotoziva. But makadi kukumbirawo polisi zvakare kuti kukumbirawo timboenda kumba uko, because nyaya ndakaripota ndikuona kunge mwana wangu ari ikoko, mokukumbira polisi. Makambotaurawo here mashoko kune mapolisi?
Handina. Wamwe. Because ndakatongovarondedzera nyaya yacho but ivo havana kutombobvira vatombotarisa kuti mafoto acho ndeapi kana kuti chichi havana kutomboita chido nazvo. Tichitasa Ashi ane mazuva mangani asiripo pano pano? Ane 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks, yeah. Nice. But handisi tombokwanisa kana kudiki kana kudya chero cheko handisi tombokwanisa. Nice. Kumapurisa makangoenda pakutanga nani zuro naiyo? Kumapurisa? Ndakaenda pazvazvo changoitika ndaimboramba ndingodzokera. Musi waenda wamamshaya ndo pamabva vaenda kupolisa. Saka ipapa pamazuva ese ayaka ndaichingoramba ndingofambira mutauni ndichifunga kuti sinzi ndiri kuzvinzwa nevanhu pamwe ndichamuona ndichiita zvekuwandira but ndichipinda nemuzvigunduru meso but kana ari kuzvigundura anenge ari papi pacho pandisina kupinda. Alright. Tanzwa zvikuru zvichiti pane vanhu vakamuona. Ndanani vanhu maneighbors enyu? Alright. Vangani sofa vanhu vamuona? Ivo ndo vari kutaura saka vanogona kukuudzai kuti chi vangani. Handiti. Alright mama. Mama mashoko enyu tinoziva kuti Ashi anogona akateerera achatoriona video iri. Mashoko amungade kuudza Ashi tichitasa kushungurudzika kwamubvita nekumutsvaga nekuda kuziva kuti ari kukopi angava? Ndiri kuda kungoti hangu Ashi kana ndozviziva kuti ndakarisva kukutsiura nenzira iyoyo but sorry dei wadzoka ndataura newe wadzoka kuchikoro. Alright, toona zvakare mwana anga achienda kuchikoro hapana here angava mafriends ake amakamboona aitaura kuti amuona zvakare? Hapana kana. Inini Ashi ndinotongomuzivawo ndichitongomuonawo panapa kuti ari kuchikoro ari kuprimary nepanga kusekondari ndaitongomuona ari panapa akandionawo aindimhoresa kana mbopfura nekumba achindiita sei achindimhoresa but ndakazoshamisika ndichiudzwa kunzi Ashi akatiza pamba akashayikwa musi wa16 July. Ndaudzwa kunzi Ashi akashayikwa musi wa16 July. Ndakazosvinzwa wamusi wa17 bva ndatoona mama wacho ndikati mai Ashi munhu ari kunzi akashayikwa aina Ashi ihanzvadzi dzangu ndidhani ndiri kunzi pane mafotos akaita sei akaonekwa. Ndakazovaona yaSaturday ndakatozovaona Saturday makuseni dzinenge dzadziri kuma6 ndichiti azowanikwa here Ashi zvikanzi aiwa Ashi haana kuita sei haana kuwanikwa zvikanzi hande kumbachi kwemukoma wavo tinotaura nyaya izvi bva tatoenda kumba kwemukoma wacho tina naDhani vacho nemwe brother yedu inonzi Tifa muhombe kuna Dhani nefriend yavo takaenda tiri 4 bva vasvika bva vabvunzwa inini pandakamuona ndakatomubvunza ndikati iwe Dhani Ashi haako kumbe here zvikanzi aiwa Ashi haako ndikati ari kunzi akaita sei akashayikwa musi weTuesday zvikanzi mama wacho akatouya akaita sei vakatotiudza kuti Ashi ashayikwa ndikati boys mutaura chokwadi here because nyaya iyi muri kuziva kuti Ashi under age here zvikanzi aiwa Ashi haako kumba ndikati alright mvataenda kwamaiguru acho mvatanotaura mvatavaudza kuti hatina chatinokwanisa kupa decision kuti Ashi vakadanana rini kana kuti vakaita sei because pana patina Dhani chete saka tiri kuda Ashi wacho aripo naDhani ndo patinganzwisise nyaya kuti zvakafamba sei kuti vadanane vaite sei because mafotos acho vakatorwa muno Mandresa makada kutarisa panonzi paRalosh Gardens ndo pakatorwa mafoto ndichitoti Dhani vakatorwa nani achitoti apa nemukomana akaita sei akatitora takabvunzwa vakataurawo zvavakataura vakarekodhawo ivo brother yake Diva wakarekodhawo zvavaita sei zvavaitaurawo. Wamuswa mwana wangu ndandisina kumudza kuti Ashi ari kuita sei ari kushayikwa wamusi weSunday Monday makuseni mwana wangu mvandati mino chii changoitikawo kuti ndingotaurawo ndikati haana Ashi ari kushayikwa zvikanzi Ashi ari kushayikwa mama Ashi ndakamuona nezuro Sunday mutauni tsvina yanga ainayo yange isingaiti anga akapfeka tight yepink nemasocks nemapush ndikati vandamva ndati Monday makuseni mvandayamba ndatsvaga mama wacho nchida kuvaudza kuti haana ari kuti akaona Ashi mutauni but tsvina yanga ainayo yanga isiri kuita mama wacho vanga vasipo panga paina dhedhi vacho mva vafonera mama wacho ndikati aini ndasiya foni kupi ndasiya foni kumba bva vavafonera ndikati mai Ashi paakabuda anga akapfeka tight yepink here nemasocks nemapush zvikanzi ndo zvaakabuda akaita sei akapfeka ndikati aiwa aonekwa nahana but hana nditi situation yandaona ina Ashi anga ine tsvina mama Ashi ari kugara kupi apfuura nepabasa pedu endazviziya endaita sei endamubata manje nhasi nambozviziya ndachitoti hamene kuti ari kubva kupi aine tsvina achitonga ari kutoenda kunani kuna 4th ndikati ari kutotsvagwa wakazomuona unozoita sei unozomubata mva zvapera Monday mva kwauya mukomana akauya musi weThursday mvati Ashi ndamuona kuHarare Gardens kugirls
kusaidi rekugeuzayi but chinenge ina ashi yange siri kuita ini ndandiri mumotikari ndandiri mukombi tikati ashi ari kutsvagwa zvikanzi handina kuzviziva dai ndazviziva ndaita sei ndadzika ndamuita sei ndamubata vandazonzwa futi pasafe station pafloni patuli paine munhu ari kuti ashi akaita sei ashi akamuona futi mutauni saka mama wacho tatisiri kuvaona but taitaura ana Divha wacho taitouya navo panapa nanadhani tichivabvunza kuti vakangonzwa kune mwana chero vachida mari yekuti ari kupi tinovapa tokwanisa kuvapa mari yekuti vaende vanotora mwana saka patakazonzwa kuti ari mutauni mva tagadzira gurupu ratakagadzira mva tatesa ashi mva takandiwa pamaplatforms kuti tiri kutsvaga mwana akadai mva tatesa phone number musi wemande mva ndapinda mutauni because vanhu vanga kuti ari kuonekwa mutauni ndapinda mutauni kwese kwaRarare Gardens ndakasvika ndakabvunza ndichiratidzawo maphotos kuti makaonawo mwana akadai so zvikanzi kana achangotanga kupinda mustreet asati aita sei uya tisati tamuona ndakaudzwa panogara vana mastreet kids mumwe akatotendera neni akati mwana kana zvizvo decision yaafunga tarisai mutauni muno munenge mine mastreet father mune machi achindiratidza kuti ai mastreet mother ai mastreet father paRarare Gardens zvikanzi panopiwa vana chikafu makuseni nemasikati nemanheru saka demakwanisa kuprintisa maphotos mauya masiya maphotos takwanisa kuita sei takamuona tokuudzai because pane mukadzi akatomboshayikwa akatobva kuwanikwa izvozvi kana achitoripo mva watondiudza kuti endai parobhoti repakati ndakatenderera makanzi ndoenda pajoina endai Copacabana kumwe kwacho mva wazoti kuflyover yekuchitungwiza zvikanzi kunonetsa kuna mukuvisi munogona kuita sei munogona kukuvadzwa because kuine vanhu vakaita sei vakawanda nevarume kunotoda varume vakaita sei vakasimba ndikazvinobva ndati alright ndo mazira ndiri kuita chitiko chinorwadza mama but mama makafila sei tichiita Dhani ane makore mangani kuberekwa Dhani ane 18 ashi ane mangani zvee ndichitaura naDhani akataura kuti ashi akamunyipira kuti ane 17 years alright iye Dhani ane 18 alright but tinoziva edu nemutemo muno muZimbabwe nyangwe mwana ane 17 years asati asvika 18 years kutorara naye kana kunzi kutodanana naye chaiwo akatoripotera unogona kusungwa mashoko apa makambodzwa hanzvadzi yenyu kuti maererano nezvekudanana nemwana ari under 8 ini ndakatomubvunzawo ndikati Dhani iwe hauna kurara naAshi here because maphotos ari kunzi aonekwa hauna kurara naAshi here akati aiwa handina kurara naye tanga tichangobva kuita sei Ashi ndakambomuona aiti kana ari pamba anzi aiti akandiona ndichipfuura parodi aimva tora bhaketi remvura umva tanga kuita sei umva tanga kumhanya nebhaketi remvura achienda unocherechi achinochera mvura pamwe pacho aitoti akandiona ndiye aitondimhoresa ndisati ndatodanana naye anzi aingonditi iwe mukomana iwe anzi ndopa ndakati rege ndiite sei ndimusvitse shoko but ari kuti iye haana kumudza zita rekuti anonzi Ashi anzi ane zita raakataura kwete rekuti Ashi kwete rekuti Ashley alright tozvinzwisisa tinoziva zvikuru mama vaAshi vakambotry by all means kuti vazive panogara Dhani but Dhani akaita kunge ari kuvanza kuti amai ava vaAshi vasaende kumba kwaDhani mashoko aya makatambira sei mama ivo havana kundiudza kuti Dhani ari kuvanza because atizotauya kangani pano tichitaura namama wacho tiina Dhani wacho naDivha tichitovatsvaga tichitovabvunza kuti zvapapi hapana kwamuri kunzwa here kana kuhama kana kupi saka zvikumba ini nangu handina kuita sei handina hangu kuzvinzwa alright hapana mashoko ari kutaurika zvakare mama vaAshi vachitaura kuti pavakati Dhani andi kumba vakati inini ndinogara pano pabasa ndo pandinorara ndo masikati ndo pandogara zvakare munoatambirawo sei mashoko aya ane kumba here Dhani ana Dhani pavanoshanda vanomborara ipapo because vanoshanda night shift saka pamwe pacho vakatovafonera vanogona kutokuudza kuti ndakarara ndiri kubasa because vanotomborara pabasa saka but ivo vane imba kumabvuku alright imba iripo zvayo imba iriko kumabvuku alright but kubasa vanotomborara because vanenge vachishanda night shift nosaka ndandavati makanzwa asiri kudaira phone munobata makuseni achangobva kubasa mozobata mazuva rodoka zvekumafufu but tanga tichitouya kunoku tiina naDhani vacho dai vakataura kuti handikumba tinoita sei tinotarisa vanga vasingarambi alright mama mashoko anorwadza chokwadi ari kuitika pavana vemazuva ano iyambiro ipi yamunoda kupawo vakomana zvakare tinoona vakawanda vari kuiswa mumajeri nenyaya dzekudanana nevana vadiki mashoko apa amunoda kuudza aingava kana pari zvinototaura kuna hanzvadzi nitiita sanyaya yakadai so mashoko api amunoda kumutakura seyambiro zvandinoda kutongoyambira vana vedu vamazuva ano kuti hatizive kuti vapindwa nei haminoti masocial media here ari kukanganisa vana vedu kuti
vakudanana nevakomana vachiri vana vadiki. Isusu zera rake taiti takapfimbwa nemukomana taitiza tichichema tosvikodza amai kuti ningati ari kundida. Saka vana vamazuva ano vasisina matyira. Chero pacho paakatodzwa naDhani wacho kunzi ari kudiwa naDhani, haana kana kuudza mama vake kuti ndo pane mukomana ari kuti ari kundida. Vakazoita kuona mapictures. Alright. Tinotenda manyatsopatsanura takanangana nekudivi revasikana. Kuvakomana iyambiro pia mukapo zvakare because anogona kusungwa oenda kujeri. Yambiro yandingatopa kune vakomana ndavatange vatarisa vaziya kuti mwana uri kudanana naye, mwana uyu izera ripi. Chero vakanyeperwa, isu tichiziya tichikura waitopedza nguva usati wabvuma mukomana kuti unomuda. Iye mukomana anenge anzwawo nezvako kuti wakamira sei, unogara papi, unogara nani, kuti uri kumunyepera here kana kuti hausi kumunyepera. Tinotenda mama. Mama munoona sei mama vaenda kupolisi kasingaperi asi hapana matoro nambotorwa. Chichemo chipi chamunoda kuita zvakare takatarisa kune vemutemo tichitaso zvakare eji mwana uyu mwana mudiki. Chichemo chipi chamunoda kuisa ngeZimbabwe yaterera. Mutemo yatinoda kutaurawo ndeyekuti mapurisa akaudzwa ndaitawo action because vana vazhinji vari kupondwa. Vana vazhinji anogona kubuda, ungobuda wotonzwa kuti paonekwa munhu akapondwa kana kuti akaita sei. Vanoti 24 munhu anotsvagwa after 24 hours azoka, but nguva ineyi yatakurarama dai vachibva vaitawo action 24 hours dzacho zisati dzakwana. Alright. Tinotenda mama. Mune mamwe mashoko here zvakare kutaura panharaunda yataita munofira kuti ndakawedzera izvo zvinogona kutibatsira pakutsvaka kwemwana. Aini zvandakutokumbira ndezvokuti kana paine vanhu vanenge vamuonawo ndavabatsire kuzivisa mai Ashe. Kana inini chero vakandizivisa chero ndakavapa phone number dzangu vakandizivisa paanenge ari tinoenda tichinomutora. But ivo vairamba kuendako, vaitoramba zvachisanga asingadi. Ndakazotoita zvemutsimba pamakati imi wacho muchitoti hazvigoni kuti tiendeko zvino vana Dhani nguva dzapera aende kumaprofita. Ndikati handishandi nemaprofita, ndikutoda kutoti mwana wangu adi awanike because ende kwasisi vangu handina chandoita ndisina kuudza sisi vangu, so ndoda kumbotanga tienda kuna sisi vangu tozoita zvimwe zvese. Manga mati mwana ari kwana Dhani achitaura kuti mwana hako. Ndikati kana tine kwatinokwanisa kuti tibatsirwe tinyatsonzwa kuti vakomana havana mwana here, pamwe vanogona kunge vachiramba ivo varivo vane mwana. Asi izvo zvatakataura. But aiuya panapa ndini kwete vana Dhani. But tine zvatakauya navo. Ndiripo ndandisipo ipapo andambopinda ndakuona bata kubva pavakatondifonera paipai pamakafona mamuri mega. Tine zvatakauya nana Dhani musi wechi tichitobvunza kuti mwana awanikwa here, because ndakavati zvoni ana Dhani chiri kunetsa ndechekuti Dhani wakaonekwa uine mafotos ako ende nyaya yako ndeyakaita kuti Ashe aite sei atsurwe. Saka itite mafollow-ups kusvika mwana aita sei awanikwa. Kana Ashe achinge awanikwa ndopata kuchizogara pasi, because iwewe takanzwa side rako pamwe iwewe uri kutinyepera. Saka tinge takuda kunzwa side raAshe neside rako, because takateerera side remunhu wani pamwe iwewe uri kuvhara uri kutinyepera. Anti ndozvatakataura. Asi Dhani pandiri kuramba ndepekuti Dhani anambobvira auya kubva patakataura paya. Vaikuudze kuti mwana tamuona, mwana wenyu akamuona achifamba achienda kuna Fourth, kweta umwe akazomuona kuHarare Gardens, kweta umwe anoti akamuona wari kupi ayo. Sei ine mubvunzo wangu uri pakuti sei vanhu ava vaiuya vachiudza imimi instead yokuudza mai vemwana. Zvinoitika ndezvokuti isusu tanga takuudza vanhu kuti tiri kutsvaga Ashe. Saka pane munhu akamva auya vanhu, because mese munomandresa hapana asiri kuziva kuti Ashe ari kutsvakwa. Saka iye akatoti ini ndanisiri kuzviziva kuti Ashe ari kuita sei ari kutsvakwa. Ini mwana wangu akatotaura kuti ini ndasiri kuziva kuti Ashe ari kutsvakwa. Ndashamisika kuti Ashe makuseni yayo anga achibva kupi zvekuma past 8 to 9, but anga aine tsvina. Vandada kuuya kuzoverifya kuna mama wacho kuti ndo hembe dzakabuda Ashe akapfeka here, vakati hongu. Ndaiti pamwe anenge akanganisa kuona. Okay. Mubvunzo wangu uchingoti pakuti pave nevanhu 4 vanhu 3. Vanhu 3 vari kuzotaura kumashure kwekunge vanzwa kuti Ashe ari kutsvagwa. Vari kuzotaura kumashure kwekunge vanzwa kuti Ashe ari kutsvagwa. Alright. Ina ndo andichinetseka ipapo kuti ivo vanhu vacho vari kuziva mai Ashe asi havasi kukwanisa kuya kuzoudza mai Ashe. Takamva yamaoko. Inini mwana wangu paakataura ndakauya kuzobvunza mai Ashe because anoenda kubasa, anobuda makuseni. Akatondiudza makuseni. Patakazouya nemukomana akataura kuti akamuona kuGirlseye, takatoya takatsvaga mai vaAshe. Mai vaAshe mazano vanenge vasiri kunyanya kubatika pamwe, achichida kuti avatsanangurire kuti Ashe akamuona kumba kwenyu.
anga ari murodhi vangu kudza kwete kuti akandiudza ari murodhi. Pane vanhu vakatotaura kati mai Hana uyu ari kuti aonani aona Ashi kudhuze nekugeuzayi ari kuti aona Ashi kudhuze nekugeuzayi. Ndikati right handi mava tiudze kuti munhu wechi2 aona aona mwana mutauni achida kuti vanzwisise kuti mwana ari kuonekwa mutauni. Saka tatada kuti munhu wekutanga akamuona nditi saka uyu mumwe munhu wechi2 ari kutaura kuti mwana anenge ari mutauni kuti tikwanise kuenda kunomutsvaga kana mutauni. Alright, nangu papo ndo panda ndine question kuti kwaseiyo vanhu vacho vachingoti imi first munhu akatanga futi kumuona mwana wenyu koita futi mumwe vari kungosvikira kwamuri but kumbereki wemwana havasi kusvika. Imi ndimi munozosvika makutaura nyaya yacho kuti ninga akambouya akandiudza achiti zvakangori mubvunzo wangu. Zvakangofanana kuti imi makaonekwa makanzi Mashaiko munhu otaura kuti ndaona ninga akapfeka zvakati ndaida kuona kuti aita mistake here kana kuti haana kuita mistake. Ndaiti zvino pamwe hazi riye Ashi saka ndakauya kuzoverify kuna mama wacho kuti ndo hembe dzaakabuda akapfeka here vakati hongu. Mushure meongororo netsvakidzo ndofunga mangozviona kuti malocal residents vari kurwadziwa nechiti kweche kuti chirudzii kuti munhu ane almost 18-19 years odanana nemwana ari 13 years mwana anokwanisa kuita iye form 1. Tiri kuona zvikuru macases evana vanodanana nevana vadiki vachizoenda muchizarira. Tiri kushaya kuti vanhu vari kutadza kudzidza here. Unosworowa 20 years 25 years wakupedza upenyu hwako wakusvikanganisira upenyu hwako. Aiwa uya mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti nyaya iyi panhaurirano yataita kubva kune malocal residents naamai vacho mazvionawo sei. Musakanganwa zvakare kulike, moshare and subscribe to What Dream Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.